Amira pamberi pedara mambo MUTASA. This is the shadow and gives you. Yes, I did. Hello. Are we in a good? When you just broke. Are we in a short? How dare you that is going to come? This is a joke. I'm going to have a problem. You don't take him. We don't have to do the number. Osungiswa Zambia, I don't want to know about it. Vadiva vateereri, kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu.